mafanzi muri ngoda ndiko kuzanga tichipika mukoma imurutaura kuti zvoni zvamakatopikira izvo hamuchatorore ezvotarisai muone ndimega mukomana mumba tofanira kunge tine zvizukuruwo ndinofanira kunowanza mhuri futi nomungoziva kuti mutakangomba vana mudhara vakangoya muno muharare vangosvikawo muno muharare havana mukoma vana muninginamba vabzvara imi wacho pano kuti muroro muwe muwanze dzinza makuita zvenyu zvena Hufata izvi zvinosvitsa kupinda naHufata wenyu nazo zandikunyepere kana riri basa ridenga ndoita sei basa redenga kudiko inini panapa ndine chitodawo chizukuru nechodawo chizukuru pano ezvochitarisaoni ukafa ukanzwa nyatsofa ipapa hauna kana hwani anokumiririra kana shamwari dzako nemamapasta ako hapana kana hwani chasvika mukufa ugovigwa negonzo usina kana mwana pamwacho ndingotaura chokwadi hako inini ndoda ndiende zvangu ndinoonanda Brother Demus. We are my dog. Makuna. Hadi goni gugutendai. Jesu. Hadi goni gugutendai. Hambo wangu. Hadi goni gugutendai. Jesu. Ngasungizi. Panyana nawe naye iri kundishungurudza maererano neisangano hainangu handichagona kuramba tichienda tese kumberi kozi nyimwe nyaya yacho ka zvimwe zvese makandibvumidza henyu asi rudzi rwangu rudiki nyange ndakarara hope dzandikurota tonditaura kuti hazvichaita kozi ndofanira kuita rudzi saka kana muchiti mimi handigoni kutora mukadzi Naya Demus. Sichachifuti ingwani popo ari kudya. Aimwari popo muri kudya wani. Wa muri kumwa. Doro muri kumwa saka chifuti. Zvimwe zvese zvenyika ino ndingagona ndinganwa doro kunyange nguru yamutara ndikadya hangu asi pano pandishungurudze pakushungurudza inde papi magirlfriends no futi one fundisi magirlfriends chavasangana uri kuramba saka ini chandakutoona manje kuti ndakutotaura kurarama nemugoti hazviite ende rudzi rwangu rudiki mugoti handina mwana wandinobereka mungandidhirivhe henyu kubva kune dzimwe mhepo hadzo asi iyo nyaya yemugoti andarota imhepo futi nomuruzvona shoko ramwari mukristu sanete ramba vakarimutira nekuti hauzivi nguva ichauya iye mwanakomana Yesu Kristu saka rambai makashinga musateerere mashoko amunonzwa nevedzinza kana neremburi Mwari pane chinangwa neupenyu hwenyu Demus. Father tokona kunzwisa hangu kwamuri semunhu mukuru munhu waMwari asi pane patinofanira kuti tisunungurane inini hangu ka ndafunga ndiite mhuri ndikafamba ndikangocheuka so miri yese nditozwa kuti miri wangu wavavira kureva kuti mamwe mabimbiro andiri kutoita chitema chandatoita kudhara saka akufunga kwangu hangu inini ka emandisunungura ora brother Demus chimwe chinhu chachinzwa asi mimi chiitai asi kuti vana vasangana vasazvizive vanhu vangonosazviziva asi pakatoita mwana wamucherechedzo wekuti ndatozviita zvapachena nekuti inini nyaya yangu chairi pamwana verudzi rwangu vadiki vashoma haya zvakaoma saka makutoenda
zanopera chenjerai kuenda kugena